Petone muchinjiko panetsime kwaro mvura yekurapa yabva kuna Jesu. Ndomuona Jesu, ndibatsire kufamba mumapfute awo. Petro, Petro, nemchinjiko wenyu, ndipo panozorora moyo wangu wese. Petro nemuchinjiko ndorinda ndovimba dakara ndizosvika mbiri yokwerwizi. Petro, Petro, nemchinjiko wenyu, ndipo panozorora moyo wangu wese. Toda kumukwazisai mose mukati mezuva ranhasi pachirongwa Family Matters. Toda kutendai nekuteerera kwamuri kuita chirongwa ichi. Regai titore nguva ino kuti ikomusangani nedare redu tozotaura kuti nhasi tinoda kutaura nezvechinyi. Tine nyaya yakakora muto, ndo yatinoda kuti titaure nezvayo mukati mezuva ranhasi. Rawambira ranhasi riri kupfira riri kure, asi dare randinaro rakagumbuka risati radenwa. Saka ndinoziva kuti zvinopedzerana vazhaki tinavo. Mwari ngaakukomborere akuitire zvakanaka patiri kupinda mukati mechirongwa. Totangira nepano. Makadi vadova vateereri nevatariri, ini ndinonzira kuti tina mafume musara. Thank you. Yes, next. Kwasokwa muri yaganisha Mwari sterangu amaichinengo nhasi muchanditendera kutoshokosva kwasa hama dzangu neshamwari dziri kuhwedza ndokumusha kwandinoberekwa. Ndakambosvikako pane pachechi pandakasvika vakakukwasai zvikuru vakati ko Pastor Mbira mavasiya saka they are key followers of the program. Vamwe vacho havana zvivhitivhiti but vanotsvaka maaudio mumawhatsapp vachiteerera chirongwa. Mwari akuitirei zvakanaka. Amen. Inonzi chii chechi yacho? Nyamidzi Church. Nyamidzi. Yes. Kwana Mubangao. Chokwadi. Tinoda kutenda chose. Mwari ngaakukomborere. Yes. Makadi hama neshamwari, ini ndinoitwa Maijaricha. Okay, thank you. Yes, next.
Makadiko hama munashe. Ini ndino enyu advovo. Nasi ndodawo kumhorosawo vandomhorosa. Sure. Ndoda kumhorosawo kwandakakurira kuchechi yakandirera. Cheche kwaMucheke kumasvingo. Ndobva ndati cheche kumashava. Tichindobata mhanda mabwe. Kwatakavarasha uko kwaSukwe. Aiwa tinokuchingamidzai padare. Rambai muchiteerera maaudio vaya vasina zvivhitivhiti. Tichifamba pamwe chete. Thank you so much. Maita henyu. Yes, next. Tinokuchingamidzai hama neshamwari. Ini ndinonzi Watson Mbiriri, ndiri mufundisi. Mukati mezuva ranhasi pane vamwe ndasangana nawo mutauni hatina kuzobvunzana mazita. Asi vanga vachiti chirongwa chichiriko here. Hameno vakavaburitsa muWhatsApp group ndofunda. Mavaisowana maaudio asi varatidza kuti vakashamisika kuti tatofunga kuti chakapera. Chiriko, dzosai vanhu mugrupu please. Please ndapota. Toda kutenda Mwari zvikuru, tinongoti Mwari vakuitirei zvakanaka nekutsigira kwamuri kuita chirongwa mose kwamuri. Mwari wave nemi. Toda kutenda chose. Mukati mezuva ranhasi nhaurwa yatinoda kuti titaure nezvayo inonzi arranged marriage. Arranged marriage ndo yatinoda kuti titaure nezvayo mukati mezuva ranhasi. Wedhiri ratiri kushandisa iri nderechingezi haro, asi muchashamisika rapazwa nevadare kuti aiwa isisi rine nyanga makunzwisisa. Ngatiitangei nenyaya iyi titsanangurire vadare kuti kana chiti arranged marriage tiri kumbotaura nezvechinyi. Tiri tesere? Advova adi vanhu vanounganira zvisina musoro wenyaya. Tiri tesere? Vanoda kuti vakakubvunzai kuti munotaura nezvechinyi munyatsotsanangura. Kuti aiwa tatichida ayewa. Nhasi tiri kuda kumbotaura nezvechi imhuka ine makumbo mangani inonzi arranged marriage. Imhuka ine makumbo mangani. What is it? Yes. Ndo zvatinoda kuti titaure mukati mezuva ranhasi. Yes. Kana titi arranged marriage, kana titi arranged tiri kureva chinhu chakarongedzwa. Alright. Saka kana titi tiri kuarrangea mumba tiri kunyatsoti sofa iri raenda apa, TV yaenda apa, pane kurongedzeka kuri kuita zvinhu and pane ari kurongedza wacho. Saka kana titi arranged marriage tiri kuti pane ari kunze ari kurongedza marriage yacho kuti ibatane. Saka muchato wekuti vaviri ava vari kuchata havasiwo vari kusarudza wekuchata naye. Dzimwe nguva havasitorivo vari kusarudza machatiro, asi kune vamwe vari kuronga muchato wacho. Vachachata vacho kuti ndivanani, vachachata sei, vachachatira kupi, vachachatirei, ndo vane chinangwa chacho. Ava vangoriwo parties to the marriage, but havasirivo vari kudecide muchato wacho kana kuronga muchato wacho. Alright. Thank you. Maita henyu. Thank you for that definition. Yes. Pane here vamwe varoda vane munoziva kuti kana muchitswaka zvikanzi zhiki nemumativi ose munoona kuti iko zvinobuda zvakanaka, zvinonakidza kupepeta. Handii ndizvo here? Alright. Thank you. Advovo, you want to say something? Aiwa, ndoda kuchivaka pamusoro pehwaro hwaiswa naMai Jaricha. Tichingotaura kuti kune two parties, kune ava vaviri ava vari kuzoroorana, kozoita vamwe vachona vatingati vakakosha munyaya yacho vari kuronga kuti vaviri ava varoorane. Exactly. They have a say, an even bigger say than vaviri ava concerning chinyi, concerning kuroorana kwavari kuita. Asi pakupedzisira kwenyaya panenge patoita kuroorana, pepaane muchato, pepaane imba yakatomira. Zhonzi it can be parents, handiti toziva kuti ike zvino now taakutaura kuti maybe kuma-Indian societies and what vekuti mhuri inotouya ine a say in choosing in choosing a spouse for their son or for their daughter. Vana ma-specific avanenge vachitsvaga.
apa kunzwisisa kuti muchato hauzi chinhu chiri pakati pevanhu vaviri chete ende kuti muchato paunopindwa uchava nama-effects whether negative or positive to the rest of the family. Saka kana zvakadaro zvinomeka sense kakuti tese kanga tive ne-SA notinoti grad red ndururani uyu handiti kaanozotipinza tsekwende and yet all of us will be involved in this story. Dzimwe nguva vanogona kushedza inonzi chinyi a matchmaker, a professional matchmaker chaicho. Asi tikatarisa isusu tikati dududzei zvishoma tikatarisa pachishona chedu paugaro hwedu, I think ma-arranged marriages anga akatowanda kupfuura anga asiri ma-arranged marriages. Kutoti vanhu kana vati toda mwana uyo mukomana uyu munhu kwaye handitika zvonzi asi haana mari oita se onzi ngauye azotema ugarira ndizvoka kana kuti izvozvo kuti vanhu vanogona kuti aiwa ningi handidi wangu arori newakadai kutotaura kutoti I've got a say in whom you are going to get married to. Saka kuti kuarenja uku imhuri, it's no longer just the two people. We are now involving the extended family who will have a say in kuti acharoorwa ndiani kana kuti acharoora ndiani. Saka pakutaura kwanhasi muri kuti here tiri kuona muchato kana wakunzi arranged, vari kuchata vacho handiko vane zibandi ziguru rekutaura kana tichiti arranged marriage. Vanhu vari kuona kuti iko makanakirana chakati nechakati, zvakanakirawo mhuri nekuuku, zvakanaka pakuti mareasons mazhinji iwayaya ari kuvanhu kwete imi muri vaviri. Handii ndizvo? Yes, Gono. Yes, tichitambanudza kana kuwedzera mamwe ma-courses pamudhuri wedu uyu. Saka toona kuti pane tingati maybe a continuum panyaya dzema-marriages ekuti tiri kutaura takafokasa pama-arranged marriage. Toda kuti tingoti dzikise futi kuti zvinge zvinonyatsa kujeka mupfungwa dzedu kuti tinoti pane mhando iko kuma-arranged marriage ane mhando. Okay, atotaurwa kare kuti vari kuita decision havasiriwo vari kuroorana asi pane vari kuita sarudzo yevari kuzoroorana, vari kuitira vari kuzoroorana sarudzo. So pane forced arranged marriage. Okay, forced arranged marriage yekuti vari kuroorana havana sei. Okay, it's a done deal. Ava vari kuronga vacho vari kuronga masofa emumba kana vakati iri ndo richatarisa kumadokero ndizvozvo. That's a forced arranged marriage. Kochita consensual arranged marriage. Okay, yekuti kune vari kuinitiate kuti mwana wekwajaricha nemwana wekwachinhengo muri kuona kune vari kuinitiate asi vari kuzonoconsulta vana vacho. Saka vana vane veto power. Havasiriwo vainitiate asi vane simba rekuti hongu kana kuti kwete. Okay, then tochenda kunzi mwana wekwanhingi unomuonawo sei anotsvaira zvakanaka vachipesvedzera vakadaro ndivana tinhadzirwe munopaona. And then kochiita yatingati chiko self-determined marriage inoda kubata, ndofunga ndo yatitekeshere kwatiri isusu yekuti ndini ndaonana nemunhu wangu asi hatigoni kupedza nyaya tiri tu, tinozoenda kuvabereki. Vabereki vane a strong say zvinozoitika wapo. Okay, inogona kusawa final but it's strong, but in some cases vanogona kutaura kuti over my dead boy, not this one. Unoda kutora mwana wekwani vakambona tichidyidzana saka ndeimwei kozoita autonomous. The fourth one, autonomous ndekuti mubereki anokwana papi hapana paanokwana, anotori an outsider ari kutongoonawo zvinhu zvichiitika. Tichakuudzai
chimbomirai Exactly. mamhanya muri kuona saka tangoti tione kuti zvatiri kutaura so zvatiri kutaura I think zvichabatana zvakanyanya the first two forced arranged neconsensual arranged marriages ndokune maarranged and then kozoita mamwe aya saka tichitarisa in time sezvambotaurwa nachirasha panapa zvinoratidza sekunge arranged marriages were the order of the day almost the whole world until about the 18th century Okay. and in some parts of the world until the 19th and 20th century it was the norm Yes. it seems like ndo zvazviri prevalent Vanhu vainotsvagira mwana wavo mudzimai. because saka but pari zvino zvanyanya kusara zvakasimba zvikuru kwazvo in the oriental countries saka tiri kutaura India tiri kutaura China tiri kutaura Japan tiri kutaura South Korea tiri kutaura What about the Philippines? vana Philippines no Not so Okay. much. yes not well they could be in some remote cultures but it's not prevalent in the Philippines Okay. saka largely in many Asian countries Alright. yes zvasara zvakasimba zvakadaro nemamwe mamuslim countries nemunorth Africa and indeed in some parts of sub-Sahara Africa as well zvichiriko saka zvinhu zvekuti historically it seems like that was the normal way of doing things until recently but kuchine macultures ari kuzikoshesa zvikuru kwazvo Yes. Amen. All right. Thank you so much. Yes. Chirasha, what is it? Chinyi, zvakamira sei arranged marriage? Yeah, I think vadare vavatoipatsanura zvakanaka. Wonderful. Asi in short, kurongegwa, kurogwa kana kuroora. Okay. Pane Pana munhu munhu ari kuronga. ehe All right. pane ari kutogara pasi oronga tsoro yacho kuti saka uyu akabatana neuyu zvinogona kubuda nokuti pane zvakati zvakati. All right. Tikatarisa even in the Bible tsoro yaitodinai Yaitoronga. yaitongorongwa kuti enda kwakati unotora mwana wekwakati uye naye pano nemhaka yekuti pane maattributes avanenge vadii avanenge vayemura vaona either pamunhu wacho kana kuti pafamily pamhuri kuti aiwa iyi imhuri yemhizhai Okay. saka Vapfuri ukaenda vesimbi. vapfuri vesimbi Tozodei. tagarikazvo Alright. saka munoona kuti nanhasi even in our context zvichiri kudinai kuitika zvinogona kusava so obvious Okay. but munoona kuti zvikomo anzi zvikomo Zvinenge zvipanana zvopanana mute mute kwekutambira kunogona kudinai kufanana vanhu vane zvikomana nezvisikana voita mapicnic avo voita magroup holidays mafamily holidays vari magroups izvo vari kuitira kuti vana vadii vatambire in the same circles saka yava modern arrangement yekuti it's not so obvious kuti tiri kutoti ava ndo vaunofanira kuonavo but kamutambiro katiri kuita isusu semaparents ane mari tichingoendawo kumayachi kuti azoona inini ndiri kutamba nhodo kure asi kumayachi kwatiri kudii uku kwatiri kutambira nemabot house atiri kuenda nemagofu nezvimaswimming nezvimai kuti achizonotambira kumhiri yekwasamora kazvoma asi apa vachadinai vachaonana chete saka tinenge tatoita arrange saka to some extent zvichiko zvasato iko kusundira kwatiri kuita vana kuti ndai kuyouth camp tiri kuda kuarrange somehow zvimarriage kuti zvivepo vaonane vechinai vemudanga imomo vanotendawo zvimwe chete kuti kana ava age yakati ngachienda kuyouth camp akati ndodaenda kuyouth hatinonoki kubhadhara totokurumidza kudi kuti mwana aende zvinovonana totofara kuti zvavonana ngaite ngave exposed to akati concert totobudisa chii
chii totodriver tosvika tomisa mota. Somehow we are trying to arrange kuti vanhu vaonane pasemu chinhai pasemu environment yatinodawo kukuridzira, but hatichaforce hedu kuti tora uyu, asi ndopatagwana gona kuti akazonouya neuya watarisiri kufungira aasingaoni kuyouth camp ungozoti tare noumwe watisingazoti abva nepi tofunza kuti ko unopinde ipi otaura imwe yatarisina kudi kutarisira, ndopatozoti over my dead body uyu bodo enda unotsvaga chi umwe. We have arranged but not obviously. All right. Wow. Thank you so much. Yeah. Saka I think yes. Maybe naturally the learned friends vanogona kutibatsira mashoko acho. I think it's something like exogenous ne endogenous. Okay. Iri kutaurwa manje apa. Yekuti iri kunzi within this circle ndo mune ma qualities atiri kutsvaga. Saka inogona kuva based on faith, based on mawaniro, social status and so on. Saka kana iri endo izviri kunzi within this circle, but kana yaexo iri kubuda yangoti chero bhovha muri kuona. YaAbraham yanga iri endo yaiti enda unotsvagira mwana wangu hatori kune vava because maexo ava havasi maseko angu. Saka unotoenda kuPadan Aram ndo kune hama dzangu ndokounonowanira mudzimai mwana wangu mudzimai. You see, saka izvozvo kana tichinzi vananai musangano and so on iendo iri mukati yanzopinda mukati mubva yakadhumba. Saka ino handizivi kuti kana tikatarisa Adam naEva tingati arranged here kana kuti amen. The prototype ndovega vanga varipo paya. No, it's okay, but ndakachida kuti tititambanudzei zvishoma. Thank you for manyasotsenga ndofunga taakuziva kuti tiri kuendepi, but ndachida kuti ko maybe seiko vanhu vachiumba mhuri in this way. Mumakombi mamunombogara umu vanenge vachiti tinozviitirei, sei vanhu vari kuvaka mhuri nenzira iyoyi yekuarrange. Handiti ndizvo here? Why maichinei? Okay, maita basa mshoko tinachida kuti sei ataurwa yanzi endo ina pastor kana iri faith based ndeyekuti vanenge vachida kuti after them chitendero chavo chirambe chiri intact. Kana kuti kana iri wealth related vanenge vachida kuti pfuma yavanga vachishandira ivo isakasike kuparara irambe iri mumacircles avo. Saka muchaona kuti zvikonzero zvacho zvakawanda zvinoitirwa. Zvimwe ndezvekungoti mune muchingoona kuti pangave pachechi kana muhukama nemuchingoona kuti pane mumwe family member yanguva yafanira kuroora kare, hati kuti muti chiri kunetsa chi hagoni here kuudza musikana ndokuda. Ukambonzwa kunzi kunenge kwaita guwa rekunzi kune musikana mongozonzwa tsvatara kusiyana, ukamubvunza uyo yaisaita uyo kusvikira vanhu vati yefu ngatingobatanidze. Inditori nevanhu vandiri close related to vatori nemamarriages apfuura 20 years vakaita zvekuarenjerwa zvokuti vanhu vanongoona kuti uyu akufanira kubuda mugota, but skiri rekubuda mugota haana. Obva abatiswa zvino makano nemapfumo kuti unofamba so, musikana anotaurwa naye so, uyu musikana ototumirwawo vanoenda kwaari, otoudzwa kunzi mukoma nhingi ukaonova kuya wozivoka kuti nesuwo takuchuni usazotsika madziro. Kana kuti vabereki umwe mubereki afirwa, handiti vana vakura, obva ati baba kuti vangogara vega kana kuti mai vangogara vega ngativaarenjerei. There's a couple yandotoziva vakatochata vana baba nevana vamai ava ivo ndo vaive mafriends, vabereki vavo vese vari vapenyu. Avo vazofirwa bva vangutaura senyaya vachingoseka kuti but auone here kuti tagara tingori shamwari, why don't we try to put our parents together. Kwakutoronga a date, baba wako kungonzi dedi buye kuhotel tichakuonai mudii nauda kuti royesa handa nautarisa vanhu vatiri kutamba navo kana
zvakatosvika pakutoti vamwe vanhu vakatotata vana vakafara kuti but ivo vabereki vakatozozviziva kuti tinenge takatambwa zvazvokuti munongotange maenda navo kudhina vana mungotange maenda navo kudhina nditi madya uyu svetu patebho uyu svetu sare vanhu vangova vaviri wanike vanhu vakutotaura saka muri kuzvigona seiwo zvouchirikadzi zvino nzvimbo ro muri kudii pacha paarranged marriage saka zvikonzero zvinosiyana pane zvimwe zvokuti vana vanenge vakubatikana kuti baba vedu kana mai vedu vakasurukirwa chimwe chikonzero kwozoita zvimwe zvokuti vari kuda kuti whatever pfuma yavashanda for many years irambe ingori mumasecles avo vanhu vane masecles avo asi rekutenda mamwe ndeyekutenda mamwe ndeyezvishandwa chaizvo angofunga kuti nemashandiro atandichita zviri nani kuti effort engeiswa kwajari chanei kwachinhengo zvongoramba zvakabatana pane kuti tounza vapfamvu vanyuri vasingazivi kuti zvinoshandirwa sei because vanhu vane macultures avo kumhiri kwasamura nekumbiri kwasamura maculture maspendero machi zvakatosiyana saka izvozvo vanhu vanongoda kungoza preservation of a culture preservation of faith preservation of riches tichiwedzera ipapo mushokoshi ndonga takambotaura pana imwe program kuti hanzi foolishness is rife in the heart of a child apa nungo vari kubvira vana vadiki diki asi umwe upenzi unoramba uchingoenda kozonzi futi the heart is not so smart moyo uyu the age old question concerning marriage gono has been should you marry for money or marry for love muri kuona nyaya iripo or should you marry for any other reason there are many other reasons then there is love vana vadiki vanowanzokuzungaira moyo uyu kana watorwa wamera paunoda uyu hatiwozivi kuti wamera muguru wamera mumusingwiti kana kuti wamera hatizivi kana kuti pakapambuka dombo ndobobuda napo whether pakapamhama kana pakabanika hatizivi kudai unongondowana mukororo pakati womera ipapo isu vemhuri tisi tichapinda tsekwende yekundokunyurura imomomo kana yekuti kana toda kushanya tichatsika dombo iri tigozodeyo sotobatira daviro muri kuona nyaya iripo saka it's in our interest to protect this child decision yaari kuita for her sake or for his sake further it's in our interest to protect the rest of the family and generations to come saka muchaona kuti panonzi ma-arranged marriages mukatarisa ma-indians paipai there's a popular series iri kutariswa mazuva ano yekuindia mukatarisa inonzi chinyi zviga zvavo their requirements it's not the requirements of this young man vari totaura kuti tiri kuda murefu 5'7" at the least muri kuona nyaya iripo apa kuti breed kuvasikana ndakaona kuti vanonyanya kuremera pakuti tiri kuda mutsvuku toda mutsvuku she must be educated you know she must come from a good family saka the good thing maybe with ma-arranged marriages awa ndeyekuti maziso akawanda ari kuongorora chinhu chances of kupoya nekupotsa they are slimmer then ivava maziso mazhinji ari kutarisawo mhuri yese so chances yekuti akaroorwa naamwe nemuroyi very slim because tatora interviewa muri kuona nyaya iripo chances futi zveyekuti muroma acharoora musik wekunhinginikiriko noziva kumaindian chakuti which will bring a huge clash sezvambotaura namaijaji a huge clash yereligion chaiyo yekuti saka vana vachanyanya kukura vachidyei vanodya here poko vana ava vachabvumidzwa here kuenda kwakati kana kudaiwo so you will see kuti izvozvo maybe zvinogona kudini kuti zvidzoredzanwa saka where it comes to ma-arranged marriages kuzungaira nekurashika kunoita kushoma nekuti ndine support yevanhu who can see further than
her lovely shape. Okay, all right. Thank you so much. Saka, maybe kana kuti panapa ngatinyasopatsanurana madavi edu panapa so that we really know kuti iko tiri kuzhaga takaita sei. Handiti muri kuona ndiri kuona sekuti iko pane zvinhu zviviri zvinenge zviri kubatana panapa kuti iko pane arranged marriage iri kuita carry a positive vibe. Handiti ndizvo here? Iri kuita carry a positive vibe pakuti iko vabereki vari kutiwo aiwa kana wakunzomuroora zvakanaka, tine tsika dzakati, tine zvakati, tine zvakati, tine zvakati, whereby maparents nemwana vari pamwe chete, maparents achionawo achirekomenda. Tiri kuona sekuti it's a positive vibe. Handiti ndizvo here? But kwozoti arranged marriage for some reasons dziri not so positive, whereby children vari kupinda vacho mumuchato, it's a well arranged, havana chekutotaura. Handiti ndizvo here? Otherwise chiri kutokosheswa ndechekunziko. Saka you want to put the wealth of this Ningirikiri clan into jeopardy. Nekuramba uyu watakutsvagirawo. And chiri kunyatsotariswa is the empire, not your happiness. Chiri kutarisa is the political alliance iri kutoitika ipapo. Kuti aiwa vanhu avakambotataka, we have signed a treaty. Handiti ndizvo here? Saka takuti chiroora naye, tora mwana weko kuitira kuti kana vakauya namazipfumo avo vazive kuti iko mune mwana wavo muno. Handiti muri kuona nayo chiripo. But inini hatina, hamuna chekutaura pamusoro pacho. Saka which is which, tiri kuti kudii, tiri kutanga kutaura nepapi. Handiti muri kuona? Amene kana manzwisisa zvandiri kutaura, I think izvi zvigono vambozvipatsanura. Handiti ndizvo here? Pane inoitika where people are willing, pane inoitika where these two people have no say. Handiti muri kuona? Saka igono nyatsotibatsirai kuti iko potozhaga, because Ningirikiri mungu yedu yaita misoro miviri. Handiti muri kuona? Tinokwanisa kungoti iko tazhaga umwe chete tozokoborwa neumwe wacho. Tautoti tapedza basa. Tibatsirei igono kuti iko tonyatsotwasanudza sei apa. Yes, tinotenda zvikuru. Ndofunga kuti pane tiri kuti ma-arranged marriage, and then vema-international bodies anenge ari maybe ari mubazi reunited nations, mabodies mamwe vanozotaura nyaya yema-forced marriage, ichingonzi forced marriage. Ndokunozoenda zvimwe zvekumbunyikidzwa kwevana nezvimwe zvakaita sei, zvose izvozvo zvinobatana nearranged. Zvinonobatana nekuarranged ikokuku, asi ndofunga zvinonyanya kubuda musoro uyu uri muguru unogona kuzobuda kana taakutaura nyaya yema maybe the negative side, ndokwainokwanisa kunyatsa kubudira. Saka ndoda kutaura ndichiti pane zvikonzero zvataurwa kazvo kuti kuchengetedza wealth, kuchengetedza power. Solomon, marriages ake mazhinji, they had nothing to do with love. Those 700 or whatever thousand women, it had nothing to do with love. Those are for political purposes. Saka kune vanhu vanoita nanhasi zvikuru mumhuri dzinenge dzine royalty dzeumambo kunana England uku. Even minister, MP. Marriage ya Diana na Charles, it was an arranged marriage. Zvakazoitikawo zvikazoitika and so on. Saka zvinhu saka kuna vanozviita kuti vachengetedze power yekuziva kuti munhu ari kuuya muno uyu ndiani. Of course zvakuchallenjwawo nevamwe muroyal family mazuva ano, and vamwewo mabritish vakuti not my king and everything like that. Zvazviri kuitikawo mazuva ano. But ndachida kuti zvimwe zvezvikonzero zvinogona kuti nyaya dzenzara dzinogona kuti izvi paite ma-arranged marriages akaita seiwayo. And then panogona kuita nyaya yatingati chiko munhu anokwanisa kuva maybe physically challenged in one way or the other, zvakadaro zvekuti maybe iye haasi kukwanisa kuti atore danho iri, but vemhuri vari kuti apa zera iroro rekuti adaro. Ndina mbuya
vakaita saizvozvo mwana wavo sekuru wangu inini nekuda something that happened I think maybe during birth process pakaita that challenge yekuti saka munhu angokura akadaro asi munhu ari right anotoitawo basa rake raanoita asi paine kachallenge kanenge kangoripo mbuya vakasvika pakuti right zvino ndino uyu kuti timirire kuti achamisa musikana kuti ndakufananidza ida hapa hazvisi kuzofa zvakaitika ida hazvisi kuzofa zvakaitika munozva zvavakaita kwanaya here uya vakasvika pakuti right ndokuisa dheti ravo kuti musi wandakuenda unotsvagira mwana wangu mudzimai muri kupanzwa ndokunyora it's like fiction kunyora tingati chiko mashops kana kuti magrowth point evaiti ndikabva apa ndiri kuenda apa ndikabva apa ndiri kuenda apa motikari kwakuisa fuel kwakuchienda kwete kuti kune munhu wawakanzwa kana kuti wawanoziva kuti ndichanomira pagrowth point ndotarisa vasikana varipo ndotaurawo nyaya yangu kana ndashaya ndoenda panext ndashaya ndoenda panext. The long story short, vakadzoka nemudzimai sekuru wangu iwawo nambuya vari pamwe chete kutaura kwandiri kuita kuno. Are you getting that? Saka that's arranged. Nekuda kwecondition yaonekwa kuti pane this condition irege titobetsera asi saka it's one of the reasons dzinogona kuitika. And then kunogona kuitika masituations akaita sekuti vanhu vari in an area yekuti iwo they are a minority population. Zvakafanana nekuti vanhu vari kudiaspora munobva kuno muri mumassachusetts muri kupaona munogona kuchitoona kuti nemamiriro zvakaita panapa ka isu sevabereki tisakatomira panapa ka zvinogona kunetsa saka panokwanisa kuitwa kuti maarranged marriage nekuda kwemasituations akaita seiwayo ekuti muri ine minority situation. Saka those are some of the conditions. Amen. Saka tiri kuda kuedza kutaura kuti iko musangotarise situation ichingo yakangokutarisa iyo mukatarisa situation so ingoifunga iwo handiti ndizvo here muri pakati pevanhu vekuti iko nyange akanzi mukwasha hapana wekuti iko mwana wenyu ari kutoshaya kuti zvino angaitawo mukwasha wenyu apa ndiani handiti vese vane tumisoro tunenge twehoto hameno kwavari kuenda hamenowo zvavari kutoronga kana kuti kaucha yavo haitomborespecte zvamunorespekta imimi maona kuti mwana wedu kauyu chipfuva chatozara ikoreji apedza basa akushanda musangotarise situation yakakutarisaiwo handiti ndizvo here pane zvinotoitika ukoko kwakamira sei vana vari kuuya chii vari kuuya kuhoride handiti ndizvo here totambawo krismasi ndobva ndadedzoka muzukuru wangu wekubhowai rameki handiti ndizvo here tisikudya pamwe chete vana vachiita sei vachionana hapana chakamboshata especially kana pasina zviya zvokuti ndiye chete wauchatora aiwa uonawo handiti ndizvo here kana afadzwa vanhu votowanana misha mizhinji yakatomira nekuda kwaizvozvo tirite here saka maarranged marriages atoriko pane zvine zvangokanganiso hazvo vanhu voedza kubatsira kuona kuti iko zvakamira sei vanhu votodanana votoenderera mberi zvakanaka. Yes, thank you so much. But mukusiyana kwazvo izvo zvakamira nerutiviro izvi zvakamira nerutivi urwo vari kuda pamwe vangosanganiswa vasingadi arranged tirite here ndezvipiko zvinetso zvinogona kuuya mukati memichato yaitwa arranged handiti ndizvo here kana kuti zviripo here kuti haiwa runofaya rudo runofaya kana vanhu vangoarenjerwa chete tatopedza tirite here ende rangarirai zvakare kuti iko pachivanhu chedu isusu ndanchida kuti mupangwarire ipapo pachivanhu chedu pane imwe tsika isina kunaka pakuti iko vanhu vanokoshesa kuwanana kwevanhu havakoshese kufara kwavo mukati memuchato kana uchida kusheka vanhu vatema iti ndauda kuramba murume
tete ukuchitomborwiza unobva watosvika waita semwana wanzvadzi handizvo here but ukati handisi kufara mumuchato uyu hakuna kana anosumuka ndakanzwa umwe achibvunzwa natete zvikanzi nai mwana wanzvadzi mukadzi wacho uri kuti girlfriend atakuda kutouya here kumba kwenyu kumebhurina ari kurojerwa kunikirikiri ari kurojerwa kugreencroft so darirapera asi kuda kuya mumba asi vakugumbura saka takunetsa chinyi mwana wanzvadzi munhu marwe ari kwaari saka uri kwako saka munoona kuti mufaro mukati memuchato hatinyanyokukoshesi ganda redu tinongokoshesa kuti kana wakatoroorwa chimwe chauchada chii handiti muri kuona naye cheripo saka pafamily matters hatizvikurudzire izvozvo ndezvipi zvimwe zvinetso zvinokwanisa kuuya when things are arranged tisati tasvika pazvinetso ndoda kuti tipatsanure zvikonzero zvedu kuti pane zvikonzero zviri somewhat positive zvinoita maarranged marriage kwaita zviri negative zvinoita maarranged marriage so when we are kana titi musatarise situation yakakutarisai tiri kuti be inspired by the positive reasons kwete zvinhu zviri negative and kazhinji zviri positive tiri kutarisa vaviri ava kana kuti mwana watiinaye and then tiri kulook out for their best interests vari kuarrangea vacho vari kufocasa on my best interests emwana kuti upenyu hwake iye kuti huitewo nani kana kuti awanikwewo zvakanaka ndezvipi zvingazokwanise kumufadza zvichienda kumberi but you'll find kuti those are the fewer of the arranged marriage mazhinji they are focused on selfish reasons evanhu vari kuarrange it has nothing to do with the ones that are being arranged for saka ndiri kuzvitarisa inini kuti mari yangu kuti irambe iripo angaroorwe nani kana kuti ndine mhosva yangu yandapara saka ndoda kuripa mhosva iyoyo saka ndakuendesa mwanasikana wangu ikoko most of the time it's selfish reasons and that we are discouraging kuti anything that has nothing to do with the person you are arranging for it's not fair on that person because hamusi kumupawo mukana wekuti akoshese kufara kwake and that becomes one of the main challenges dzearranged marriage because munhu wacho haana sei mukupinda mumarriage imomo and remember marriage tiri kuti we have two consenting parties that are willingly entering into this covenant saka kana ivo vari two vasiri consenting vasiri willing kureva kuti foundation yacho yemarriage yatokanganisika kare kugarisana kwavo kuchanetsa and even kutaura munoziva hapana chinhu chinorema sekuti mwana musikana ari kubva kumba kwaasina sei kwekuti vabereki ndo vanomudhisaidhira zvinhu zvese ndo vatozomudhisaidhira nekwaacharorwa oenda kumba kwekuti haana futi sei vabereki veikoko ndo vanonomudhisaidhira zvinhu pamwe nemurume wake ndiye anomudhisaidhira zvinhu so you have taken away completely the individuality of this person and now they are like a puppet to fulfill your needs which is a challenge on its own because it comes with mental health issues vamwe vari muarranged marriages especially ari forced they tend to have issues ne-anxiety, ne-depression. Most mental health issues are suffered by people in arranged marriages, particularly those that do not have positive support and that are not founded on positive reasons. So I wanted us to qualify those two. Kuti kune ma-arranged marriages anogona kutozoita kuti ashande zveshuwa, but we have challenges with people who are forcing people into marriages they have communicated they don't want. Hey. And munhu kana wamuchato hanzi hakuna munhu anoziva ma-qualities espouse akanaka kukunda munhu akaroorwa. Munhu ari mumuchato ndiye anoyazoziva kuti iko munhu anoita munhu akaita sei ende rombo rakaipa kana akasiyana newaari kugara nani kugara naye. Saka maybe ndandichida kuti iko zvakakosha mukati meupenyu. Maybe chandiri kupika panapa yatingati hoko yatingadzika pasi ndichekuti icho by all means if we want it to work
let it be in the best interest of the two. Yes. Anditi ndizvo here. And point number 2, let these two be free moral agents in order to decide zvavari kunyatsoda. Kana vasingadi zvamadecida, so let it be. Anditi ndizvo here. And until kana muri kukondinya kuarrange, ngazvisvike pakuti iye anoti mudhara makaoma. Handiti ndizvo here. Iwe uchiti mwanangu apa wawana. Handiti ndizvo here. Mupinda mumuchato zvakadaro, zvinenge zvinoti fambei. Ngatifambei nenyaya yedu. Yes, Maichineko. Indachida kuti pane pamwe pedautora panenge iri cohesive kana kuti forced one yekungodzimikirwa munhu kuti tatoti iyeyu tatoti iyeyu. Muchaona kuti pakugarisana kwevanhu kutadzirana muvanhu kurimo, and hapana chinhu chakaoma sekuregerera munhu wausingadi. Unenge wakamaka kuti musi wechitatu ndobva azopisa muriwo, musi wechina ndobva azondipindura tone of voice, choice of words, and netichirungu uchitaura mhosho dzemunhu. Saka panogona kuita challenge yekuti hwangova upenyu hwematare marriage iyoyo. Nguva dzekufara ndoshomanana, ndonge matojumawo, munongofara pauyo vaenzi vachingobuda, hakuna kana anoudza kuti kiyadho kana kuti saka zvinoda kuitwa neungwaru. Uchiona kuti vakuru vakare vaisanyanyovanza chisimba stereki, vaingoita zvekungoti vaingoita zvimaoccasion so zvokuti kune chingosangana masanganiswa mwedzi uno, next month masanganiswa futi in a different setting. Kusvika mega muri kungozona tinenge takawanda but vanhu varongozoti taramu. Ndikangoti ndakuenda unochera mvura pamwe ndongonzi nemunin'ino nganditochera mvura motowanavo vakomana tu vanotera, but umwe mukomana anozongodisapia nemunin'ino wangu anongozodisapia, tongosara nemunhu. Zvinongozokika zvega kuti ndofunga ndokwatiri kutungamirira. Zvinosiyana nemaitirwo azvo akuitwa izvi. Anoita kunge echipanira kubatwa nzeve kunzi nebhobhojani kunzi tatoti that marriage will not work. So ndo imwe challenge inogona kuita kuti vanhu vanogara vangogarisana kuti zvinoti chagodi mukana wokurambana futi vanenge vasitorina. So it won't be a marriage. Hanzi pane imwe yaita hanzi kana pauya patambwa paridzwa ngoma nanajangwanda nanani, hanzi tete vaizongokubvunza kuti kangoma kanezuro wakakaonose. Kwaizvo wacho kuti vachikubvunzawo kuti iko vanenge vachida kutonanga kuda kuti vanzwewo mashoko ani ako kuti uya ngoma anoita seuya. So those positive things will also indicate kuti iko mainterest ako ari nechekupiwo. Handiti muri kuona naye cheripo pakadaro. Yes, thank you. Ndachida kuti tiri kutarisa mamwe manegatives kuti kumbunyikidzana kunogona kuwanda muma-forced relationships, especially takatarisa nyaya dzeculture nereligion, kuti unogona kutwa chimutsa mapfiwa kana kuri pangozi zvichiri kuitika even munyika yedu. Unogona zvakare kungonzi itsika yedu zvakaitwa naLaban kuti isusu tsika yedu inoti mudika tangiri mukuru uya ndokuinzwa kuna Jacob kusvika mwari ahwatsitsi kuti Leya hasi kudi naye kudiwa. Tikaverenga bhaibheri rinototi mwari akaona kuti Leya hasi kudiwa akavhura chibereko chani naye chake, kurava kuti Jacob aingoenda kubonde kumunhu waasingadi, zvaitozikamwa nani naye naMwari. Saka mumba munogona kutoita sexual abuse chaiyo. Munhu achingouya kubonde nekuti akakupiwazvo ende uripo in the vicinity, but achiti ini handikudi ndakangokumanikidzwa kuti udii. Vabereki vangu vakakunza asi bonde ari kudii naye ari kuita, asi achikudza mashoko anorema kuti iwewe wakangounzwa panewe navabereki vangu, asi bonde ari kudii ari kuita. Sara vachema zvifarira zvakaitwa naRabhani, zvakaitwa naJakove, nokuti akaita vana vakawandisa naLeya, asi Mwari aitoziva kuti uyu
hasi kudaliya kusvika mwara hwatsitsi ndokopena chibereko kureva kuti kune vamwe vakadzi vari kumbunyikidzwa nenyaya dzemaforced marriage kana tuvana tudiki turi kumbunikidzwa nenyaya dzemaforced especially muchitendero ndo munonyanya. Saka munoona kuti munhu anenge asina ihwi arimo mumarriage imomo anenge asina kana chekutaura uye mwana mudiki mahealth tamutorera, education tamudii futi tamutorera, social life yacho tadii tatora, gift of choice tadii futi tamubvisira, kukuravo kungokuravo kutamba utamba hwake semwana mudiki tamudii futi tamutorera. Zvese upenyu hweuyu tangohudii nai tahutora nekuti tiri kuda kuti arogwe kwanhingi nekuti aidha tine chitendero chakafanana kana kuti vachatipa gokoko rehupfu kana kuti vachatipa chakati. Saka tinoona kuti tinobvisa munhu unhu hwake nemhaka yekuti tiri kuda kuti arogwe kwani nai kwanhingi. Saka munhu anogona kutombunyikidzwa zvisingamboiti nenyaya yemaforced marriage. Even makura kudai mangorongegwa kuti iwero tinaenda kwakati musingadanani, mumba imomo abuse is very high nekuti umwe ari kufila kuti haiwo ndakawatozougwa tisina vabereki vangu iwe ukauyisiwa pano ini ndasingakudi hangu ndasingakudi uya kuti achidzokera kuya hazvichaiti nemhaka yema cultural connotations dzedivorce angogarawo paya akushava kuti zvinondodii chirega ndichingofira pano but zvinhu zvine kakumanikidza mukati pano umwe achanombunyikidzwa kumberi. Saka mwana uyo regerai ambokura tiri tesere ndiri kutaura kune imi muprofita, ndebvu tadziona ende religion yenyu hatiishoreba but tiri kuti mwana regerai ambonwa mafriziti ambotamba pada atisamukei handiti ndizve musangowirirane ipo pagungano paya remuna Juni muchingowirirana muri vanhu vakuru muchipanana wana vamwe vanenge vasingatombozivi kuti ko chii chiri kuitika mukati meupenyu hongu munozongotaura henyu kuti kwano vangu vanowirirana njani zvakawanda tichitaurirana ipapapo asi kunyatsogara dare chairo nemunhu uyu vamwe vanhu vari pachipanera mukati meupenyu. Ndakaona gono kuti iko chinonzi nemunhurume zvinhu zviri kufamba kumba nedefinition yemukadzi yekuti zvinhu zviri kufamba pamusha ndakaona pamwe pacho zvakasiyana zvisingaboite because kana school fees ndabhadhara firiji yakazara iri kufema chimwe chauchada chini wakatsamwewa muri kuona handiti muri kuona. Saka definition yedu sana baba yekuti pari kufaya pamusha inogona kunge yakasiyana tiri tesere neana mai. Yes friends zvinova nemacomplications pabatwa nyaya yemachild marriage. Mumwe akati hakuna chinonzi child marriage, that's rape. Strictly speaking, because we hasati tasvika zera rekutoita marriage saka kumbunyikidzwa saka zvinova nemacomplications akadai kuti mwana atakudzwa mutoro asingakwanisi uye zvinowanzoitika munyaya dzechitendero dzekuti munhu anongoti ndakarotswa namaikoro maikoro akauya pano saka vototaurirana ivo vakuru havatoendi kumwana wacho vanotongotaurirana votowirirana muri kuona votonzi imi muchabatawo kirawa yekwakati kana zvadai tinenge saka zvinouya nemutoro kuti mwana aane mutoro pane kuti aite childhood yake zvato hapasisina urasikirwa nemikana yakawanda sezvataurwa apa zvina nemutoro wekuti nematambudziko ekuti vamwe vanofana vachiedza kupona nekuda kwokuti muwira usati wasvika pazera iroro saka zviya maimbonzwa zvichitaurwa munhau munyika medu kuti vamwe vakaita zvokufukunyurwa vana vanenge vavigwa munzvimbo dzinoitirwa misangano yechechi kafa kari kuda kachiedza kusununguka asi muwira usati wakwana munoona uye imhosva huru kwazvo pamutemo wenyika yeZimbabwe saka tiri kutoti kukoromora kwatinenge tiri kuita zvokuti zvinogona kusazopera zvakanaka. Hazvingonetsi pakubara futi munoona kuti ko mwana anenge asati akura handiti ndizvo here zvakadaro zvekuti ko
munhu azokura maari mukati handii ndizvere kuti achidhirivharika zvakanyatso kunaka iye paari hasati anyatsodhivhelopa kumutakura pamwe paunoshaya kuti nhumbu ichaenda papi apa handiti muri kuona saka zvino pakupona anenge akatarisana nedzudzo ipo pacho pakutoibata futi anga akatarisana nedzudzo pakuti rume ranga riripo mukwimba werume dasvanana redhara handiti ndizvere kamwana kari grade 7 handiti muri kuona nayo yacho iripo maoko aroda kutotyoka nekutakura huni kachiri kudhivhelopa asi kune rimwe dasvanana rakatokanyengetedza kusvika nhumbu yaita sei nhumbu yabata saka zvine zvakaoma kwese kuvana vaya ehe iright tinoda kutenda chose yes maijari chandakuona zvakanakisisa mushokoshi kuti kuvateereri navatariri vanzwisise context yeculture. Ndafarira zvataura nagono kuti historically society accepted that as a norm, meaning it was normal in society. Hapana wepa next door vati chiko chiritika pa next door apa chiko chichamuri kuita imimi. Tafamba tikafamba tikadzika nemugwagwa uyu kusvikira taapa stage yekuti isusu culturally generally speaking takutotoredzera less kuma arranged marriages than kune zvataurwa zvichinzi autonomous yekuti mwana anobvumidza kuti aone kana kuti aitewo achidini achidirectiwa. Chirega kuti usina kukudza vana vako muculture wakuda kuva fosekedza kuti vaite culture yavasingatozivi. The first thing that will happen is resistance and rebellion. Muchaona kuti kune vamwe vakatorera vana vavo in a way yekuti vanoteerera vabereki. There is a close relationship nevabereki. Vanonzwisisa their culture whatever it is. And maybe zvinhu zvinogara zvichirovedzerwa to the point yekuti pazvinozonzi Jeromia uyu handiti harohwi neana ane that intricate trust in the parents handitika ende vatoona kuti uyu akatoroorwa akatomira uyu akatoroorwa akatomira vabereki vari very involved. Vanawo kutaura kuvana, let us not be too suspicious of our parents. I think ishoko rakanaka iri kana tichitazoti kuti arranged marriage tenge tinonyanya kuramba tichienda ku forced arranged marriage. Hatina kunyanya kudaro muculture medu. Hatidi kunyanya kubatirira vana vedu. Toda kutoona vana vedu vachifara. Ndokusaka muchiona vana vanenge vachizokweshana navabereki noti mubereki atoona kuti iri dzubvu randiri mwanangu hakuna kwauchaenda naro muri kunzwa nyaya uya nedzura mwoyo hakuna kwamunoenda nemunhu ushuzura. Mukaona kana munhu achiti aiwa uya ndimundikana vachiti over my dead body, pane vamwewo maexceptions vari kuti aiwa ini mwana wanga wangamuroore uri tuchipi mufana handitika ndo vashoma avo muri kunzwaka vazhinji vari kuti it's not selfish vari kutoona kutoti mangwana uko kumawere kwauri kuenda uko saka kuvana vadiki let us engage our parents and the parents, can you set up an environment kudzai vana in a way that vana are trusting you, they are telling you motaiwa don't worry kana wana munhu wawanana naye handitika muunze kuno open doors of conversation. Musati vamwe vana vachienda kuyouth camp emi wenyu makamuchengeta muhombodo haizve bhadharai mari idzodzo tengai uniform iyoyo because you are arranging an area an arena yekuti mwana ave vanosangana ne-like-minded people. Mukazona mwana achiti anoenda kuchechi every Sabbath or every Sunday, anoendawo kuchishanu, anoendawo kwakati, mukazomona akutatapurana nechidhakwa, munoshamisika mese. Because the environment you are building for that child is conducive to her meeting like-minded people with like-minded families. Thank you so much. Maijaricha, ende ngati
takuenda kunopetera ngative nepfungwa dzedu after maijaricha I think will come in tichitaura kuti iko zvaarranjwa zviri positive. What are the benefits? Handiti ndizvo here? The best interest of the child is there, ndo iri kutonga. Handiti ndizvo? Ivo they are involved ende vari kuzvionawo hazvisi zvekupunyikidza ndezvekupesvedzera kuti ko apa. Handiti ndizvo here? What are the advantages? Thank you. Okay. Tachitaura nyaya yema-disadvantages. One of the disadvantages dzema-arranged marriages inyaya ye-infidelity. Because sekutaura kwatamboita, love is not a factor patiri kuita arranged marriage yedu, and vanhu vane propensity yekuenda kwavanodiwa. Saka nekwavanoda. Saka marriage inogona kuvapo, muchato wovapo, vanhu vogarisana vari vaviri, but pakashayikwa vanhu vari principled enough to try and make this arranged marriage work. Uyo anoenda achinotsvaga kwaari kuda nekwaari kudiwa, uyo achitsvaga kwaari kuda kwaari kudiwa. Saka vanenge vakungogarisana as a formality because our parents require us to do it, but munhu nemunhu achirarama upenyu hwake. So these things encourage infidelity and hazvina responsibility as well. Ini kana ndakagara navajaricha tikatadzirana tiri vaviri, we take responsibility for our actions. Kuti shamwari unoziva apa ndinenge ndavhiringa, sorry zvako. Chiti ndinenge ndavhiringa pa, sorry rako. But when it's an arranged marriage, there's a tendency to throw it back from where it came. Yekunzi mama muri kuona munhu wenyu wamakanditsvagiroyo zvaari kuita, imimi ndimi wakangounzwawo panapa, chena unogara namai vacho vakakuunza panapa, you know, that mashoko akadaro anenge achiwa. Saka there's no responsibility, there's no emotional growth and growth development character which you should get from a marriage. So that's one of the challenges. Asi chazvakanakira zvakare, tichimove on to the next, ndeche maturity. Yevabereki. Naturally they say with age comes wisdom. Nekuona zvakawanda, nekuvawo muma-marriage. You know, parents understand and they see beyond what youngsters can see. Saka that maturity and that guidance is one of the positives of an arranged marriage than an autonomous one, because muchionana muri two, mukangosangana muri two, munogona kurasika zveshuwa, mozozviona mapamberi kuti apa takarasika. But with the involvement of parents and muchiwana buy-in yevabereki, unotoona kuti uyu mubereki wangu anenge anotoona kuti izvi zvapana kwazvinoenda. When it's arranged, vachikusvevedzerawo kunenge kuri nani, they have more wisdom, they have more experience, and that guidance and more eyes, because iwewe uri kuzvitasa from an emotional perspective, vabereki vako vari kuzvitasa from a logical and clearer perspective. So that guidance and experience helps you in choosing a better partner kana zvichiitwa mune zvakanaka. Ndakatozoona kutotiko kana vanhu vakanyasonetsana vomba vazonyasodiscover kuti hatidanani. Unoziva kuti vanhu vanotogona kutonyatsowirirana kuti tamba yako nditambe yangu. Tinenge tiri tese kana parufu, anonzi ma-state functions emhuri. Ndo patinenge tiri tese. But kuti tinyatsoti tichibva ipapo, munhu anotopinda mumota yake achienda kumba kwake kune munhu anomuda ari kuedza kugadzira mhuri. Handiti kune vanhu vakatowirirana kusvika pakadaro. Tine muchato yedu, but iwe unoziva kuti ndine wangu Greenville. Achitiwo kumufakoseka ndo kwandinoenda kuna baba wevana vangu. Handiti muri kuona, but tinenge tiri pamwe chete kurufu, tinoenda tinobata maoko tese pamuchato, tinenge tiri tese, upfeka ukafasineta kako kakanaka kaya, tobatana ruoko tichienda kuitira hama. Handiti muri kuona. Saka hazvidi kuti zvidaro navamwari. Hazvidi kuti zvidaro. Tinenge tichingoda kuti ko vanhu vari kugarisana vatogarisana zviri pachokwadi, rudo ruchitsva. Handiti ndizvo here? Zvakakosha. What are some of the
advantages. It's arranged and people are participating. And also it is in the best interest of the people vari kufanirwa kutanga imba yavo. Right, one, two, then gono mutipedzera. I think chimwe chakakosha kuti ma-social backgrounds ade kunofanana. These are some of the things that we take for granted. Tifunga kana wada kana wada. Saka my parents, especially vanotamba in the same circles, sometimes vane a lifestyle yavanenge vachida kuti mwana wedu ne lifestyle yatakamukudza iyi akawanawo within the same lifestyle zvinogona kufamba zvakadini zvakanaka, and rightly so. Because you find kuti marriage is a lot of work. So hazvidi kuti ma-differences acho adi awandise. Vanhu hamungazofanani, but hamungazosiyani kwese background makasiyana, religion makasiyana, education makasiyana, culture makasiyana, chakokubatanidza ikacertificate. Muchato yoyo needs more work. It needs more work kuti uzofamba zvakanaka. Madyiro makasiyana, umwe ari kuda kufunya chisero, umwe ari zviri kunetsa, timu dzebhora umwe anoda Caps United, umwe Man U, zvinhu zvacho zviri kunetsa. Saka unoshawa kuti wobatanidza sei? Atobayiwa umwe ari kutopembera iwe uri mumachira. Saka I find kuti ma-marriage haadi kuti ma-culture zvese pamuri zvigozosiyana. So my parents are trying to safeguard that. Kuti, vanhu havazongofanani. But at least in our circles, tichaziva kuti, we go for, tinowisisa izvi, tinoita so zvese. So, inini zvangu I advocate for positive arranged marriages because of the many advantages that are there in terms of preservation of both parties. Dzirimo mumarriage imomo kana masanganawo kugofu muchiona navo kuti social status yakafanana, hazvina kudini, hazvina kushata. Kana masanganawo pachibhorani muchichera mvura zviri kuenderana, munotamba nhodo nechuti, zvakangodi futi zviri right zvakafanana. There are no major differences unless you are prepared kutomboita counseling yakasimba before marriage, so that ma-differences awo anokwanisa kunodini, kunobatanidzwa, and you know how you are going to navigate them in the future. Otherwise kuti mwana sure abve uku achinyanyoenda uko zvonetsa, rwendo rurefu, gwendo kwacho kwakakurisa. In fact it's not necessary kuti uti ndinokoda munhu saka chero takasiyana we get the no uri kutoita mistake. At least zvimwe zvacho ngazvive padhuze napadhuze. All right. Because pano mumwe uri kuti akatsunzunyanya ngachiona ane ngoro dzake mbiri ende musha wake ende mukadzi wacho anenge achiti wakomana nemombe dzedu madhonza ari papo, vanogara vachifara. Imi maita sei? Muri maine kota jombo yake netisheti yemusangano pamwe. Handiti muri kuona. Saka ndinofunga kuti ko vanhu vakafanana pamafungiro avo zvine ma-advantages akawanda. Maichinengo then pastor. Tinabva nyatsofamba nepamwe pana ndichida kufamba napo, but ndichangoti tutsireiwo mbichana. Nyaya yema-values nefaith inyaya inokosha. Ukatarisa hwaro hwemhuri unovakwa pama-values, family values. Izvinonyu curriculum kune subject inonzi family and religious studies, inoedza kubatanidza ma-modern issues, contemporary issues dziri kuaffecta mhuri nehochekodze yayo kureligion. Unoyatsona kuti Muslim akanotorana ne-Christian kungokuyana chete ndo zvibe kukachana kazhinji, nemhaka yekuti religion and culture and everyday life zvinhu zvinotongobatana. Saka zvinoonekwa nevakuru vakagara pasi pamumvuri, mwana mudiki ari mumuti agone kuzviona. Ndosaka vakuru vachizoti roranai vematongo. Matongo aya anosiyana siyana, sezvaitaurwa naRotina. Mamwe ndeekutenda, mamwe ndeema-family values. Zvikanofanana zvinhu izvozvo zvinorerutsira noti mimi chete, even kupinda kwenyu muvamwe nevana vamuchazvara and generations to come. Saka vana vadiki kana achiudzwa kunzi uyu anenge anoita zvekuzowedzera kutsvuka nekuzora uyu anogona kuzokunetsa, nekuti
zvaari kukoshesa nezvikosheswa zvemhuri zvakatora sana. Panoda kuti muroora anga akatsiga kana kuti achimona bhodho rekutambira vaenzi, iye ari kutofunga kuti dai ndamboita zvinhu zvisinei nemhuri zvinogara muchikorwa, ari nzara dzake, oh my nails, oh gosh, oh my god. Saka zvine zvazvinoita. Saka vana vadiki tinofanira kuvakurudzira pachirongwa kuti ngatidzidzei kuteerera vabereki vedu, especially zviri positive. Kana vari kuti imboonawo kumhuri iyi, wokuku wati haunako wada ko iyi mhuri iyi nhatu ina iwo tsvagowo ikoko, zvinokubatsira mangwana. Thank you. Gona asati vapinda, just before vapinda, pane shamwari yangu inogara ichiti hanzi the most dangerous person at whatever age is a person who is not accountable to anyone. Hanzi munhu wega wega anofanira kuva nemunhu waanonyara. Kuti vabereki vangu vanozoti kudini, nyangwe watochena musoro, kana kuti my church community, what is it going to say? Kuti gono wakazvinzwa izvi. Exactly. Kuti pastor vakati chetisa zvichireve. So the positive imwe iripo pama-arranged marriages, ari kunzi positive arranged marriages, awa ndinoafarira chose because handitrustewo vana vadiki vanenge vanomboita zvikonye musoro. Kuti zvona, if parents have invested in the marriage, they will have an interest in any divorce which might happen. You are accountable to them. Zvezvo zvamunotaura mushoko zvimuchiti pamunoitisa mamarriage paya, ndinofarira pamunoita mamarriages tinopurana nekuseka. Asi memuchitaura chokwadi kuti jekerere rese riri panapa iri nekuti vauya, they've taken their time, they've put money investments, they've done zvese zvavaita. Kana muda kurambana vashedzei futi zvotafanika, it's a very impractical and silly, but you see it in a way arrange marriage. That's really what we are saying. Kuti tese tauya taisa ruoko apa, ma-wedding committee tisu tiripo, pachichinyi tisu tadai, but kamuda kurambana muri tu hakuna zvinhu zvakadaro. Saka we have an investment and you have accountability to us, you know, as a family, because kurambana kwenyu kucharawa kuti kune vana vachada kuchengetwa, kucharawa kuti kune zvakadai, even reputation yemhuri. Ndo baba uya akarambwa. Uya Ndotochinjawo zita kana marambana. Apa wakutodzoka kumba. So it's very important that varorani vazive kuti they are accountable to more people than themselves. Thank you so much. Yes, Gono. Kwango kungopeta rova Mbira tise musaga. Jiziri rapo tonokanda muguru. Yes, that's all right. Muchanitendera ndichipedzisa ndichamboita ka offside bijana. Pane chimwe chirongwa chatakaita chiri chema marriages of convenience. Topic dzacho dzinodadzo kunopindirana. Pane mamwe ma marriage convenience anoitwa nevanhu nekuda kwokuti iye tingati chiko toti ari homosexual, asi anoda kuti agamuchirike society, saka anonoroora kana kuti vanoroorana so that vanoita cover that. Saka vamwe vanonzwanana vasati vapinda ipapo, asi kune vamwe vanotozoshamisika nemunhu waaroora kana kuti waroorwa naye, kuona kuti kwaari it's for convenience yekuti mumaziso evakamutarisa zvinova zvinhu zviri kuitika. Zvinhu zviri kuitika, kuna vakawanda vari kushamisika. And then tichipedzisa pane tiri kutaura iyi, muchaona kuti sezvari kubva kutaurwa naadvocate nevamwe vari kutaura, vanhu vanotaura vakati many young people vanoita they fall in love with a dimple and then go on to make the mistake of marrying the whole person. Yes, you wada dimple cheti. Ndora ramudhimbura. Asi oita mistake kuroora munhu wese. Muri kupaona. Saka ndo pari kunzi vakuru vane maziso anoedza kuona beyond the dimple. Anoedza kutarisa kuti pakagara dimple pakamira sei. Pakamira sei. Iwo akangovharwa nedimple. Uri kuona dimple. Kunosiyana namadimple.
atoreva mamwe acho kwete zvirasha. So yes, saka muchaona kuti pane support system inouya inenge yakasimba sezvinobva kutaurwa. Tikataura statistically kuIsrael, among the ultra orthodox Jews, divorce rate it's at 7% kuma arranged marriages. And then ukatarisa among the Hindus, India, kunoita ma-arranged marriages zvemhando yepamusoro, divorce rate is at 3%. And then in the United States, inonzi it's leading kuma divorces in the world. Okay? But ukatarisa the Amish community in the United States, vanoita ma-arranged marriages, divorce is at 1%. Wow. That's statistics. You know, that's the way it is. And so on. Vamwe vanozoitawo zvavo kunotarisa kuti asi vari kufara here vaine yaimwewo nyaya for another day and so on. But kana uri kutarisa nyaya yedivorce or longevity of marriage as an indicator, It's working. kuma arranged marriages anenge ari consensual anenge anotora mukombe in terms of kugarisana kwevanhu vasingasiyani, dzimba dzisingaparari. So at the end of the day, hakuna murau unoita compel kana kuti unodzivisa. Mushoko raMwari tinoona mienzaniso yema-arranged marriages and so on. I think zvakakosha kuti tizvitarise whether tiri vabereki kana kuti vana, zvinogona kuva zvinhu zvatinofanira kutarisa zvakare, nekuda kwokuti I think nguva zhinji hatitombofungi nezvazvo. Saka inini zvangu ndinoona sekuti autonomous yekuti vabereki hapana paunokwana handione yakatinakira neiyo ye-forced arranged iyi. Saka dziri pakati apa idzi I think dzinotibatsira nekutigaidha. Saka mukombe wedu wabudira uri kupembererwa pari kungotiko vabereki vari kuudzwa kunzi naimi mwana wekwanhingirikiri manje ini ndati ndinoda ini handiti muri kuona nayo chiripo wekwanhingirikiri no waita zvakanaka mwanangu, imhuri yakanaka iyi handiti muri kuona ndeupi wacho wauri kunyatsotaura iwewe handiti zvino munowirirana here apa munowirirana here apa kana kuti vabereki otokudza kuti iwe vana vekwanhingi unoono sei semaonero wako no inini no hazvizoite baba muri kutaura mese such arrangements ndo dzatiri kutiko ndo dzatora mukombe whereby parents know kuti iko what is it that is happening kwatoti vabereki otozoudzwa kunzi uyu ndiye wandada sasamizoni handiti muri kuona nayo chero vabereki oti nai weduwe nefuti apa ndakatodzika timi nai baba ndakatono handiti muri kuona nyaya yacho. Vabereki vakashamisika zvakanetsa and all that because they didn't know. Saka unoita zvinhu zvako uri wega but kana yovhiyiwa ruda kuti munhu wese ngaanhuwirwe nechidembo changu hazvina kunaka izvozvo izvo. Wiriranai zvakanaka vabereki vachikupo mazano apo nepapo, vabereki vachiziva kuti iko iwe uri willing, uchiziva uchitungamirira, vabereki vachikutungamirirawo pamwe pakupedzisira muroora onze auya mukati memusha. Zvinenge zviri kuti shandei mumazuva ano ekupedzisira. Mwari ngakukomborerei akuitirei zvakanaka vana vedu varoda kuwanikwa vari pedyo nekuwana, vane vasikana vasati vaanavo, vane vakomana vasati vaanavo. We are praying for you. Mwari ngaakuitirei zvakanaka. Zita rangu ndoitwa Pastor Francis Mbira, musvokozve pachirongwa Family Matters. Tinozogara pedyo payo, mvura yeupenyu, Jesu anozomirayo kuchingamidza isu. Tinozogara pedyo payo, mvura yeupenyu wayo, Jesu ndiye mvura ini, mvura yeupenyu. Apo tane kufamba, tafara kugara, uko mvura inowerera, tinowana simba. Tinozogara pedyo payo, mvura yeupenyu
ini mvura yeupenyu. Ndizouya kuna Kristu mvura yeupenyu, munozowana ruponeso rwagadzirirwa isu. Tinozogara pedyo payo mvura yeupenyu hwayo. Jesu ndiye mvura ini, mvura yeupenyu. Tinozogara